SADC to announce fresh election date soon. Muri yeZimbabwe tasanganiswa zvekare panyaya version munozviziva. I am the nyaya metician. Tadzoka ndine nyaya ndasangana nayo pabepa reAfrica Beautiful Urundi. Vakomana vakanyora vakati there will be fresh elections in Zimbabwe after the August plebiscite was deemed by SADC to have fallen short of the revised SADC guidelines and principles of a democratic election 2021, and SADC is now working on the date for the fresh election. Our sources within SADC say you can trash all they are telling you in public. The really situation on the ground is that Zimbabwe is headed for fresh election. The SADC Secretariat will soon announce the fresh election date, and you will notice that there will be a 3-month period to allow electoral reforms. Our sources within SADC say we do have it on good authority that the SADC Secretariat has proposed to the SADC leaders, though through the SADC organ on defense politics and secretary security cooperation chairman and president of Zambia, Hakainde Hichilema, to stick to the original June 30, 2024 date which SADC had earlier this year pegged. The SADC Secretariat believes there is need to give more time for electoral reforms before fresh election in Zimbabwe, which will be supervised by the regional bloc SADC itself. We also are informed by our sources within SADC that fresh election date will be announced in just under 2 weeks. Muri Zimbabwe ndo nyaya ndiri kusangana nayo pano pabepa revakomana veAfrica Beautiful Urundi. Vakanyora vari kutaura kuti election rakutoya ende vari kuti pakambopikwa 30 June, asi vachazonyatsa kufinalize date ravanoona kuti ndiro ringangofamba. But isusu muri Zimbabwe semazivi ratinozviita isusu, kana election richitaurwa date kuchinzi padaitwa election rinowanzoziviswa napresident kana kuti nemukuru wenyika. Asi apa munoziva pane nyaya yakambotendera chinzi legitimacy tag chinzi kuZimbabwe kuna president. So I'm sure ameno kana kuti ndo zviro zvinoita kuti vazowana simba rekupa date refresh election zvekare. But muri Zimbabwe ndakatarisa nyaya iyi handina kugutsikana. Munongoziva sanyaya metician inini ndinenge ndichida kutsvaga nyaya, kuongorora kuti ndione kuti ichokwadi here chiri kutaurwa kana kuti vanhu vari kungotaura nyaya dzekunyeba kana kuti vari kungovhotomoka. Ndobva ndasangana zvekare paFacebook muZimbabwe politics pane anoitwa Peter Jake, anenge achingotaura nyaya zhinji. Uyo anotaura dzinoitika manje zhinji dzacho. So akanyorawo zvekare ataura nyaya iyo ari kuti fresh elections preparation now on. The SADC African Development Commitment SADC has sent Independent Electoral Commission of Botswana on a benchmarking mission on Zimbabwe electoral processes in ahead of the forthcoming Zimbabwe election. IECB will meet the Zimbabwe Electoral Commission at its head office in Harare, Zimbabwe, 13 to 14 February 2024, and will also meet other electoral supporting civil society organization. Ndo manyora zviita zvikanzi kuzviramba kana kuzvibvuma ndizvo zvakutoitika hazvo. So muri Zimbabwe ndiri kuona kuti nyaya iyi iri kutanga kutaurwa kwakawanda nevanhu vakawanda vakutanga kubudisa nyaya. Kusaziva hedu kana vasiri kuita copy and paste, but uyo ari kutaurawo munyaya yake kuti ndo zvakuitika, uyo ari kutaurawo nerimwe divi kuti ndizvo zvakuitika. Asi inini sanyaya metician ndinongouya pano nenyaya kuti tingozivisana, tirambe tichipanana maupdates, tichiziva kuti zvapapi, kuitira kuti next time vanhu musagare makasarira. Munoziva kuti aiwa iyi takamboenzwa saka taapa nechikamu chakati, iko zvino zvitaapa step yakati. Asi kana date racho richinge raziviswa zvekare, inini sanyaya metician ndokubasa ikoko ndakapikira nyaya ndinobva ndatoya nayo passport, ndobva tatozivisana kuti zvatotanga musi wakati nyaya yakuitika ndakambotaura. So kana uchingotanga kusvika pana very first time yako panonzi panyaya version I am the nyaya metician, ndinouya nenyaya dzinopisa, nyaya dzakakosha ndichingokuzivisai. So kusubscribe mahara, ukomenda, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nedzimwe munoziziva kuti handidisappoint.